It's amore. I want to spend it. Hi. But my black label. Tangai for tangai my black label for. Asi mam surda. No black. Oh, castle. Asaka mo tangai tu my black label ne tu my castle. Yeah. Tu my black tu castle light. Hello, maskera say, tuti makadi. And Sunday with Dhumebhi where my diaries. Paka papa ningirikini. Panim mburi. Really say memory mkwasan. Really say. Really say. Sunday na jamasta na lady man jamosha Rachel T Riza uri say Dhumebhi aribo Eunice achiworo muri say achiworo muri say kuri say kwa kumati mana ose nyika. Guys, unaenda kanaka kuchukirira unai kuta skin yakanaka kudai kuta skin ne utano kudai so. Hey guys, hatimboshare life timbo wanda kuta skin ne utano skin ne iri kuyevedza kudai so kuradza kuti skin iri kungotundigwa skin ne utano skin iri kuratidza kuti haye zvose zvakarongeka mukuzoona wose unombofarira kuita skin neutano so kuita skin yakangorongeka so paunenge uri munhu unoona skin inodya Abigail uri sei skin inodya magrapes nyango ndakaipa zvangu nditanja kuvalela la asi ndine sha utanisi sha untorera azokatenga mota imota yavamwe baba iyi hambusi kuhwa vachita kushedzera kuda kuhwikwa kuti vari pasaidi imota yavamwe baba vona vachita kuda kuhwikwa kuti vari pasaidi yadzakatenga mota rain chino muri sei tiri kuti skin yangu skin yemagrapes kuradza ndodya magrapes ndodya zvinovaka utano kuradza kuti aiwa ndakazotunda paya pananga ndisina kutunda paya ndakazotunda kuradza kuti zvinhu zvose zviri kuenderera mberi zviri kuendeka amana. Lydia Nyarambi yes ndiri ku UK yes to do in UK yes ndiri ku UK dia uri sei ndiri ku UK share life mbudza vanhu kuti Dhumebhi ave mu UK yapinda mu UK zvikasashamisa asi Mwari andi naimwe Dhumebhi wapinda mu UK chijakadaro ichocho kungoti Dhumebhi anongokaruka ati pfe ava mu UK. Unaona imiskini yangu aichina kana ningirikini aichina kana bundu guys hanzi uchiri UK ndichiri UK hanzi ndi baba yedu here hure family aiwa avasi aiwa avasi makambaona hure richiratidza murume emi palife rinochakurambiwa because kande nchiwandira zvimwe zvigororo kana ndaratidza murume palife ko vamwe vanozouya kumasure ndozvoita se ndoze abula shofla bottle glass yala teka mu asi mazino makaita se sha una rudo yo utadza ndivhurira wo ngedini njakadaro ndosingati chimbonyengwa na vamwe varume muripo hai nasina rudo kana utadza kundivhurira wo kuti uri kumwadoro hadziboma dzimai dudu happy Sunday muri sei uye timbotaura kanyaya dzisande timbotaura nyaya dzande katimbonyenganisana hai vanhu vasina kuenda kuchechi vaya
nevadzoka kuchechi vaya masingu vaya uya timbotaura nyaya dzesande timbobvisa mastress ka wiki rose rinongopera vanhu tichingoenda kuchechi. So nhasi sande so unofanira kuti wochimbobviswa stress wopinda hako mumande macho wakasununguka usina stress handi maona. Mande inongoda kutanga usina stress usingambofungi zvemujolo zvawanga uchiita muweekend. Black Label family tiri pano Black Label family tisu Black Label asini ndinenge ndati doro rine maacid rakawanda ati arina maacid ndo mwoyo wangu uchipisa guys. Doro rine maacid andika ndo mwoyo wangu uchipisa kupisa sometimes doro rinenge riri kunditirawo maacid. My love nema likes guys. Iwatenga doro timbotaura nyaya dzesande nhasi ndine nyaya inonakidza ndoda kumbokuudzai kuti zvakazofamba sei paya pandaichemera kuti ndingawane sei kuti ndimboningira ndimboreleasa zvimwe zvinhu zvanga zvakanyanya pandiri nenyaya inonakidza inenge ichitodzidzisawo nemiwo vacho mimi. Michael Peterson, how are you? Uri sei? Sande inoyi Sande anongedza chiazivi kuti bhudu anofamba nehure mumota chii chaanotsamwa hanzvadzi iri kupopota maimwana ndiri kunzwa hana yangu inorova pandingirikini pamoyo pangu panorova panoita kurwadza nenyaya yedoro iyi guys pari kurwadza sometimes. So ndakuda kutomboita ndichimbomira kurimwa doro racho because ndo wakutsva kana kuti kudii kana ndikarimwa zvaizvizva zviri kunyatsoratidza kuti doro endariwandira. Hanzi manje ku-UK zvakusina hakuna Black Label kumajini chi ndakamboda nemurumangana zimota rakadai so guys ndikuzama kutaura kuti oda kuvhurikwa gedhi handisi pakuvhura dona handiti guys uyaisai malove nemalikes ndoda kuudzai timbodzidzisana timboudzana timbodzidzisana mumbowa kuti zvinopila sei vaya vasijolo vaya ndimbokutandadzaiwo ndiri pano ndichikuudzaiwo kuti mijolo iri sei zvemujolo zvinofamba sei zvinoitwa sei zvandabatikidzwa nasisi vechikomba pakatoipa pano guys patondipira so uyai timbotaura nyaya yacho ndimbokuudzai kuti zvinenge zvichifamba sei. Yari kutsvaka imomo yari munhu wemakuwa unomutoro uchimisira imomo izvezvo ari kutoita makuwa pafoni. Hanzi Dhumebhi wakadana nevanhu vangani mulife mako? Ndakadanana nevanhu more than handitozivi vandoti maboyfriend handizivi kuti ndakadanana nemaboyfriend mangani asi kuchihure kana vanozadza bhazi ndinozadza bhazi anomaona ndinozadza bhazi kana nguri kuchihure bhazi maviri wani ndikati wani bhazi ndinganyepe because inini kuchihure ndakahura ndakapferera mazuva ayaya havasati vadzoka Priska SIS MELLY havasati vadzoka ndakafera guys ndakadanana nevanhu vakawanda maboyfriend inini handisi type iya yekuti ndikadanana neboyfriend ndinoswera ndichiinigirira handisi type yekuti ndikadanana neboyfriend kana ikanyamba paya anokwereta indidzukiriwo ndindoona mota ungabhuti vakwa aiwondodzukiriwotaura nevanhu ndipo mari yangu anokwereta wasikumbira newachi zvese yandakapfeka muruoko tasoga nditira makoso andifana kutotora something unoshikurise unofurose ndipi boy hanzi todzidzei kode icho musoro nemuchochororo musoro ini ndiri kutotaura zvandeichitotaura ndeichitodzidzisa vamwe vakawanda iwe hako kana usingadi kudzidza sori ini ndeichitodzidzisa vakawanda hani maona nditodzidzisa vakawanda aiwa primusa daro shadzosa manhikini
And do you still have feelings? Yeah, my feelings because no adzoka anga akapera my feelings. Because no my feelings ndanawo adzoka pandaimboita zvekuhura pai. Ndanga ndisina my feelings. Because no ndani my feelings. Gani mbokudza imwe nyaya inonetsa. My feelings. Ndipo mari yangu sudzoko chito zvinzvako. Chimbomira ndokupa. My feelings kushawa my feelings konzerwa nekuti unenge uchiita ne ndatotorerwa wachi unenge uchiita nevanhu vakawanda sometimes nechikonzerwa nenyaya yechihure kana munhu kana anga uri hure unenge uchimanyidzana nevanhu vakawanda panguva iyoyo ani maona wakutadza kuti womira wakaita sei azokaita makuwa eiko du azakaita makuwa ndakanoreva kumukadzi kuti wenyu ndamuona ane friend ane makuwa iwe Paddington ndakuita seiko ndotuka ndo makuwa acho andakaita iyaya ndakanoreva ndikati murume wenyu ndamuona ne girlfriend zvino imagine mukadzi yeye ndamuudza ndikati girlfriend rinyure murume wenyu rasvika panapa ndozvandakataura ndikati asvika panopamba mainhingi zvinofambawo sei mukadzi uya ndiri kuti ndamutipira zvakanaka imagine kwakusvika kwakuudza murume kuti hanzi ndaudziwa naDhumebhi kuti ndakakuonai zvakati makarega girlfriend renyu richiuya esbela girlfriend renyu rakachidei panopamba imi chakabvondoka manje ine kusanyara kwangu vakati vandidana vandipinza mumba mavo manje zvikanzi Dhumebhi taura zvawaona wakaona girlfriend rangu pano ndikati kumusikana wandakakuona naye ari pano ndewenyu here kana kuti zviri kufamba sei nandizivi anamboramba ndakatobva ndangozvishingisa ndikangoti ngachingobvondoka ipapo kubva ipapo murume iye anongoti yuwi ndakashanda nebenzi ani maona anongoti ndakadhila nebenzi so ndo nyaya yacho yandiri kunzi koyo uri kuti inaye mumota anokuitira makuyo ndakagwisarisa vanhu musi uyoyo ndakazozvidemba ndikati ko inini chifuva changu chisingakwanisi kugarisika nezvinhu chakaita sei right haisiriyo nyaya yatachitaura sitachitaura zvedu nyaya yema-feelings kuti hanzi uchiri nawe here ma-feelings hanzi wakagona komana ndakangowa kurwadziwa hani moziva kuti vakadzi vacho ndogara navo pano yesichipo uri sei mukadzi wacho ndogara naye pano pamba pandogara so mwoyo wangu wakangonzwa kurwadza so kuti imagine inini ndiri kugara nemunhu wandogara naye pano murume wacho ari kutosvitsa magirlfriend ari kuuya hani maona ndamupa guwa manyama akundibvondora hanzi yava sei reading hanzi yava sei reading mazano eri kuti achipinda mumusoro ndakutomakigwawo kuma 25 out of 30 31 25 out of 40 31 out of 40 ya zviri kuita zvichiita iri kupinda mumusoro guys ndakadzidza kuti guwa ariti uchiudza mukadzi wemunhu kana waona zvinhu ini akanyatsoti abatwa nemurume wake mumba umu akataura zvikanzi taura kuti ndiyani zvikanzi ndiDhumebhi akandiudza ndikati aishi ndakura ndakanokerwa nehanzvadzi yacho yemurume iye hanzvadzi yacho akundinokera svika iwe Dhumebhi uya kuno ndikati kwakanaka svika ndiwaudza mukadzi wehanzvadzi yangu iwewe kuti ndakasvika pano negirlfriend yehanzvadzi yangu ndikati koimai tsvagei pano negirlfriend yehanzvadzi yenyu pari pamba penyu ko ndakakuonai zveni ko inhema here handinakuonai ndakakuonai inhema here manje ndakazovapinda nestatement ndikati ndaicomplaina ndakaudza mukadzi wenyu ndichicomplaina nenyaya yetoilet because toilet yedu mazano yanga yakabloka ani maona ndikati ndakaudza mukadzi wenyu ndichicomplaina kuti mugadzirise toilet mavhizita enyu ari kuya achipinda mutoilet ezvino vatete venyu vakauya nanhingi vachipinda mutoilet ndo zvakonzeresa toilet kudaro maiwe ndiri kuti ndiri kumuudzawo zvakanaka mukadzi akunoudza murume kwakaita nyaya ndakaita guwa unoziva nonzi guwa nyama pakaita nyaya kuti manje vachinditanga murume nemukadzi havachandigoni ndatomira manje ndatomira zviya zvekuti chauya ndikashedzera kuti chinoona ini guwa harina kunaka guys harina kunaka hanzi kana uchiudza munhu guwa tumira munhu kana kutosiyana nazvo zvemakuwa izvo unopedzisirawo nyara guys unopedzisirawo nyara Patricia mugano uri sei so guys
imboisai my love my likes ndikuudze nyaya yema feelings nhasi toda kutaura nyaya yema feelings ndo nyaya yatoda kupinda nayo nemoyo chaizvo ndo nyaya yedu yataitira live kuti nhasi zvirenge zvifamba sei chii chiri kumboitika zvaimboitawo sei vakazhinji here muri kuzvigona kana kuti muri kuzvigona sei mudzimba umo munoziva kuti pane imwe nguva yekuti vari vakadzi yekuti kana uri panguva yekuti uri kuita sex nababa muripo here kuti panguva yekuti unochita sex nemurume wako unonzwa kuoma kuita dry kuzasuku hanzi yesu wasiwe diaries muri sei variko here kekuti une uchita nababa pamazuva mune muchidya bota paya hanzi dhumebi foguwa bo here chisikana asikana maida kuti ndidiko indakatoona kuti bheta ndinunure mai ava ndakangoona kuti mai vacho vanenge vakangopusa-pusa ndobva ndavaudza ndakutovabetserawo indiri urekai ndiri bhishumanyama asi ndinogwadziwawo ndikaona samwana achitora murume womo munhu mweya wangu unorwadza because ndakatomboitawo mai imagine ndakatombogarawo mumarriage for 10 years zvikarambawo hazvo ndikasiya but ndikangoonawo murumewo pamba pandinogara ndinowa kurwadzirwa kwete havo vari kunze handina basa navo asi ndikangoonawo munhu wandinoziva kuti zveshuwa munhu ndomuziva ndikangomona negirlfriend ndinomuudza mukadzi wacho ende ndinototaura mukadzi wacho indamuudza kana dzichikakata kuti anostaura achitaura achiti kudii zvinenge zvari because ndinenge ndatomubetsera zvakakava zvinenge zviri kwaariwo so guys ndanchibvunza kuti varipo here vakadzi vaya vekuti izvona kana uri pakuita unonzi chii kana uri pakuita sex nababa mwana kana uri pakuita sex nemurume unonzwa zvichitasera maserasera furai ari vhurikene mukati mati hanzi priminded indai kuseri kumonodana munoti chipo kuseri ndodanzi indai kuseri koko munodana munoti chipo wakomana utsvaga wada kutema miti pane zvauda nasi muridzwe pano ndosakanda kuti indai kuseri koko munhu ndakafitwa nemba ino kuseri kuseri kuno ani maona so ini ndikangokuona kana ndikatongoziva because ini guwa ndo randotogona kana ndodozvimiririra paguwa racho ndinozvimiririra ende handiregi kutaura ndinototaura ndikwana kukuona here ndakakuona imi zvako ari murume wacho kana achinetsana neina hameno asi hameno zvake zvako ari murume hanzi unenge waradziwa shuwa ndinenge ndaradziwa rutendo ndorwadziwa ende handiregi kutaura unoziva kuti kana ndichigara nemunhu panzvimbo ndienda kuti ndakugara dzinenge dzitoriwo hama dzangu ndozoona something chimwe chinhu chinorwadza so kuti ndinyarare ini handikwanisi ini ndine 1 gig ndagara nditoriwo ne1 gig ani maona 1 gig ndo inondishungurudza hazvinyarariki manje 1 gig ndo inondibaya so kuti ndinyarare ma1 zvinonetsa so guys ndandichitaura kuti bare Catherine uri sei ndandichitaura guys kuti vakadzi vave kuti kana tiri panguva yekudyiwa botana nababa muri kuzvitorawo sei because ndine vamwe vanhu vazhinji vanotomboya kuinbox vachibvunza kuti naDhumebhi wakambosangana nazvo here zvekuti kana uri panguva yekudyana nabota nababa unonzwa here kuzasi kuchioma kuchiita dry zvinokonzerwa nei atibetsera zvinokonzerwa nei because vanhu vazhinji vakati problem yacho yekuti tinozvipedza nei kuti kuzasi kusaite dry anototaura kuti ndichitoda ndiine mafeelings chaiwo ekuti ndinochida kuti ndiitiwe ndiye ndine mafeelings kuti abiyadha uri sei ekuti ndiitiwe but unongozopedzisira waona ndatova dry ndotoshayauza kuti zviri kukonzerwa nei chii chinokonzera izvozvo handi so ndo zvandiri kubvunza kuti varipo here vakadaro fei ndepe yako varipo here vakadaro
ende zvino kuti tizvipedze zvinhu zvakadaro tinokwanisa kuzvipedza nei? Vakadzi ndoziva kuti vakadzi vazhinji musangonyariremi. Vakadzi vazhinji ndinoziva kuti vatoripo vakadzi vakadaro vazhinji vanosangana nedambudziko rakadaro. Vanomaona. Inini kudhara kwangu ndaimbofungidzira kuti maybe kuda ndichisangana nedzakawanda. Saka maybe kuda ndozvinokonzera kuti kuite dry. So ndakatongozonzwa vamwe vakadzi vakawanda vachitoti aiwa kana isusu tisingahuri unotoita dry but my feelings ndinawo. Zvino mubvunzo wava kwamuri guys. Tinozvipedza nei? Vauya mai vaya kunetsa kuti ndipe chikwereti changu. Apa atora wachi yangu. Chikoda kude. Chikoda nde. Gadzirira uite. Kuti nene. Gadzirira to. Ogara kunyuwana. Andi. So inini guys ndikubvunza zvakakwamuri. Wewe chimtora kamari yechu. Ndochionere gwe pano pa live apa. Todzoka tipanana kandadzo. Aiwa nchedzoki kuno. Ndo badala sport ndoshandai. Aiwa shanche. Ndoshandai nanjahurika ina ndinoza njahuri. Kapatara kandi chende mutora kandi ndinokutokuti zvimwe zvinhu. Namari ndakachoboka iyi. Aiwa ndipika na show. Ngomasi kuti chi ndakatomirira va boyfriend kuti vauya. Ndatenga bhutsu ndikapfeka. Idzi dzandapfeka idzi. Ndo mari naenda toona kuti nditengere bhutsu ndipfeka. Kana mbijana kana 100 mantu. Pfeke ndokupa mani. Unotora mangwana makuseni wa boyfriend vanenge wauya. Aiwa. Mapusha ndatenga ndikapfeka. So guys nyaya yandachitaura hani mainzwisisa. Ndo nyaya ndiri kutaura kuti ma feelings ekuti kuzasi kusaome tinoshandisei. Chii chatingaite kuti tishandise kurambe kwakaita kunyorovera. Hani moza kuti varume vanoda juice. Vamwe varume vanoda juice. Vashoma vamwe varume vasingadi juice. Vamwe vanoda juice. Kana ndichiti juice handisi kureva juice yeye kuti dabba dabba. No. Imwewo juice weye kuti indeka so atangwa kuda so kama feelings kanenge kari right so tikuti zvinokonzerwa nei? Vamwe inini sekuziva kwangu vamwe ndaitomboti shandisai lubricant. Ukashandisa lubricant maybe inogona ichishanda. Vamwe vanhu vakatoti aiwa isiri kurevera kuti usingashandisi lubricant chii chinokonzera. Tiri kuda mudzi wacho iwoyo kuti zvinozokonzerwa nei guys. Hatipana pamuri pano munhu uri wati muri kushayiwa nyaya, muri kushayiwawo kutadza kana kupindura kuziva kuti zvinokonzerwa nei. Aiwa guys musadaro kai ndokuziva kuti muri madarisi manya. Ayo primus kam ndokuisa pa live wakakuona kuti nozora mafuta ekutsvuka iwe wakatsvuka face. Ndokuisa pa live Isa. Neiwe unozvoti handina kana mari kana imuriwo. Usikona ndikukumbura muriwo. Uku ndinzviseni vanhu vangu. Mwana yekusa fiwe umazina mari. Fiwe moto dani famine sokafanana newe. Handina mari. Mari kutenga mota ndio wane bro. Saka manje. Ndo wane kudlani chinda kutoereka. So guys nyaya yacho mainzwa kuti ndio nyaya iripo. Imimi hati uyene vana mazano vanachipanga mazano chuya muchitaura. Then kozoita imwe nyaya futi piri. Imwe nyaya yandachida kutaura. Uri kutaura kuti asinda mota yako indosara nachiko muno mota techingokorvera natinda ndakambodana na kudara. Hanzi zvikoma kuzasi zvokonzerwa nekushaya mafeeling nemume oro unenge une stress pfungwa dzisiri panzvimbo. Ishuwa here guys. Shuwa here guys. Chokwadi guys. Hanzi zvokonzerwa kana une stress. Hani maona ndambokubvunzai umwe ndambokuudzai kuti umwe munhu akatouya akati hanzi pedza nyaya dzidzi vari kundivhiringidza ndavazva kuti endai kumota uko vari kundivhiringidza. Umwe ati hanzi zvinopedzwa nekushaya mafeelings nemunhu oro unenge uine stress. Ndizvo here guys kuti zvopedzwa nekushaya mafeelings oro unenge une stress? Ndizvo here? Ndizvo here? Ini hangu inini unenge uine stress zvimwe handirambi kana kuti kushaya mafeelings ipapo handirambi
but inini ndinopawo futi kuti munoziva kuti nyama dzedu idzi dzakasiyana. Handi munoziva kuti pavanhukadzi isusu patiri vanhukadzi pane umwe munhu atori nenyama dzake dzinenge dzichitongori nyama dzechirume pakusikwa zvatakatosikwa kudai. Umwe munhu anenge achitori ari munhukadzi nyama dzake hadzisi nyama dziya dzekuti dzinenge dzakangoregedzera. Pavakadzi pane umwe munhu ane nyama dzakangoregedzera kozoti umwe hanzi nyaya yerumenzi. Hanzi alright, hanzi nyaya yerumenzi mwakati nyaya yestress. Umwe futi noomesa inyaya dzekuti kuzasi uko mumwe munhu ane nyama dzake dzakaregedzera, umwe munhu atori nenyama dzinenge dzechirume. So nyama dzechirume it's not easy guys. Anonoziva kuti kana uine nyama yechirume paunongotanga futi kusangana nemurume kuita sex, nyama inobatana futi. Black label Mari pesi pambiri ele achekasele yakuurwenzi oike hani munoziva hanzi network naDhumebhi network ritachimira. Handi munoziva kuti kana uine nyama dzako dzechirume iwewe paunotanga kusangana nemurume unotorwadziwa. Vanhu vane nyama dzechirume vazhinji hauna need vaya vakadzi. Pane vakadzi vanoti ndopfekei kuzasi ndoisei kuzasi kuti nyama dzangu dzidzoreke ndoita zvekudii. Kana wagara uine nyama dzako dzechirume paunotongotanga kusangana nemurume kuzasi kwako kunotobatana. So kunenge kwakatongobatana ende kunotoadza ende ndimi munenge mune nyama dzakaomarara. Vazhinji vaya vane nyama idzodzo dzechirume kana pari pakunobara vana mukaenda kuchipatara ndeuya vamwe vazhinji vanochekwa mastichi vane nyama dzechirume dzandiri kutaura. Nyama dzake hadziluzi zvekukurumidza, inoramba yakangobata, haidhambi zvekumhanya. Kozoti vaya ane nyama hanzi network asi yangu iri kunetsa. Indi kutoona senge ndiri kutotaura yakuita here. Kana makundinzwa itai muchitaura, kana makundinzwa moita muchitaura, kana makundinzwa munotaura kuti makundinzwa, kana makundinzwa munoita muchitaura kuti makundinzwa. Because vamwe vanhu vari kuti network hatisi kukunzwa. Handingangowawatika pasina handingangowawati musingandinzwi. Taida kudzidzisana. Vamwe vanhu havatombozivi kuti zvinofamba sei. Prima driver ngemurume kudai indachimanya nemanyerei kudai penga. So guys, makundinzwa here hanzi network naDhumebhi network bo. Kana muchindinzwa, kana makundinzwa ingonditi makundinzwa ndoenderera mberi. Makundinzwa ingonditi makundinzwa ndindire mberi. Then toita carry on. Kana musingandinzwi ndimbomira chana network tichaga para network irikoma. Hanzi network bo phone is shaking. Chiko apandira apa phone yangu iri kushika. Kuvhara kazi kulaita ngekini. Zuva kulaita apa vanotadza kunyatsa ndizvo zvakanaka kutaura nevanhu zvakanaka. So guys, asi kumira pakachipanda muchakerechi. So guys, ndo zvandiri kuzama kutaura kuti vamwe vakadzi kana aine nyama dzake dzinenge dzakangoregedzera. Vakadzi vazhinji munhu ane nyama dzakaregedzera. Vakadzi munhu ane nyama dzake dzakaregedzera. Mukadzi uya anenge ane nyama yake yakaregedzera. So ndo vaya vakadzi vekuti unohwa murume achitaura achiti mukadzi wangu ane mvura, anobuda mvura. No, iyo yagara haisitomboriwo problem yake. Ndo panogara mvura. Simplify. Munoziva kuti foni hanzi ndo iri kusheka. Foni hanzi foni yangu iri kusheka. Ai hanzi iri kusheka. Vanhu vasinyatsogoni kuti foni iri kusheka. Chimboisai master ndichigadzisa pekuseta kuti foni isanyatsosheka. Mani maona sai master takutosvika panhu pacho padoda kuenda iri kusheka. Mheno chimota yacho inenge isina mashokisi yandakwira anoimaiko mashoko
Bara window chico. Makundinzwa here zvabho here ndakatashaka ndaibata mumaoko. Ichiri kusheka here ndaibata mumaoko. Makundinzwa here. Ndaibata mumaoko. Makundinzwa here ndaibata mumaoko. Itai kana yabho moti bho, kana yabho moti bho. Kana yabho moti yabho. So guys, vakadzi umwe murume anenge achitokomplaina kuti izvona anzi live yanhasi haina ini ifoni yangu hanzi ndoiri kusheka. Regai ndigonyatsogara pakanaka naka. Tasvika patida kuenda ndogara monyatsoteerera zvenyu ndichitaura nemi, monyatsondinzwa ndichitaura nemi because hanzi foni iri kusheka. Muda nodi hanzi network yabhoko ndini sho kumayangu network idoro ya tasvika manje. Udza prima adzime radio muzi primu dzima radio ka dzima radio. Good, thank you. Then guys, dzoka manje munyaya mangu imomo. Foni ndasvika panzvimbo pasvika. Atichitaura ifoni ndofunga isacheki. So varume vazhinji vanoiti vanenge akasangana nemukadzi wake anenge asangana. Vamwe varume ndovaya kutodzoka vachikomplaina vachiti hanzi mukadzi wangu anobuda mvura kuzasi. Zvoitwa sei kuti mvura ipere kuzasi. Dzimwe aisitomboriwo problem yemudzi kuti kuzasi kwake kubure mvura. Inyaya yemuviri wake, skin chaiyo. Skin yake ndio inenge ichitoriwo nedambudziko. Munhu uya anenge agara aine nyama dzake dzinenge dzichitongoriwo loose yatogara ichingoriwo loose pamuviri wake. So ndiri kuti right une mvura yakadaro mumuviri ko mvura iyi toipedza nei kumunhu akaita sei? Toshandisa chii? Zvoitwa sei kuti munhu ane mvura yakadai so mumuviri wake adzima? Ndamudza kuti adzime redhi anga achidhiraivha rumba yake. Saka tasvikirana iye anga achiridza ningirikini. So zvoitwa sei kuti munhu ane nyama dzakadaro anobudisa mvura mumuviri wake, mvura mumuviri wake. Murume anoti paya paanoda kuti adye bota machira atota, paanongoda kuti aise mujoni machira atota, murume obva asema. Vamwe varume vanobva vasema. Ani munoziva kuti varume vazhinji vamwe avatodi munhu ane mukuvisi kana ana mupfure kusasuku. So ini ndiri kuti zvofambiswa sei? Tozvipedza sei? Woita sei kuti mvura dzakadaro dzipere mumuviri memunhukadzi munhu akadai? Ndo paya pandiri kuti chiuya ikatiteerere kuti tozvifambisa sei kuti mvura kana uine muviri wakaita seiwoyo unoipota uchigadzira muviri wako sei, uchirunga sei, kuti unomarineta sei. Because ani munozwa kuti uku kunoda kumarinetwa, uku kunoda kumarinetwa. Hakungodi kungouya ungangodyere huku chaiyo nyangwe yehuku ukaisa pamoto, ungangoibika here huku isina kana kumboiswawo tusouti kana kumbomarinetwa. Kunoda kumarinetwa uku. Ukamarinetawo sometimes zvimwe zvinobetsera. Ani munaona zvimwe zvinobetsera, zvimwe hazvibetseri, zvinenge zvichienderana nekuti iwewo munhu uri sei. Ani maona right? Pavanhu vakadaro ndinokurudzirawo futi kuti ukagara uine kumarineta pavanhu vakadaro exactly maita zvakanaka muchembereso ko vabva vasvika kanzi kune mushonga yekupfeka. Kune mushonga iya yekupfeka ndo yatinoda. Mushonga yekupfeka iyoyo ndo yandiri kuti chiudzai ka vanhu mushonga yacho yekupfeka muchembereso ko muri pano kuti munhu akadaro
owana mushonga wakaita sei kuti amarinate. Kunoda kumarinetwa. Ndo marineta nei? Ndo marineta nei? Bota iri rinoda kumarinetwa. Uku kunoda kumarinetwa. Hakuna baba wekuti anoda kudya bota risina kumarinetwa. Ukasamarineta zveshu. Ukasamarineta. Unoda kumarineta. Ukasamarineta. Baba vanoenda kuna Dhumebhi. Ndakaipa kudai so. Asirevi kuti kuipa kwandakaita ndo zvakaita uku. Aiwa, uku kwakamarinetwa. Ndinomarineta. So ndiri kuti mukadzi anovaka imba yake nemaoko. Mukadzi akangwara anovaka imba yake nemaoko ake. Hani maona. Kwete zvezvo kuti kana mukaudzwa nyaya, waudzwa nyaya, right, regai tivaisa varida kujoina. Hani maona. Kawa wetu. So mukadzi unofanira kugara wakamarineta. Hanzi S Jenny uri sei marineta wega kuningi kwako uku kumarineta zvinhu zvako zvinofamba mushe. Haikuno kuti uri mukadzi mukati menhirikini muna mukuvisi. Hello, Dhumebhi. Hello, Mchembere Soko muri sei akadi zvenyu? Aiwa, good. Thank you so much. Good topic on Sunday kudai. Ndabva majoin aita zvakanaka. Vaudza kuti kuno marinetwa sei, tozvifambisa sei kuti tomarineta nei bota redu iri. Vakadzi vakatambudzika mudzimba umu. Bota rudori kutova nevazhinji vari kutiza bota ndikutotiza vari nemashikuda. Saka unomarineta kuzasuku kunoda kumarinetwa. Kune mishonga yakawanda. Ndonzwa hangu vakadzi vachiti hanzi mishonga inokonzera kensa. Iwe chamwari hakuna chisingakonzera kensa. Kune vasingatoshandisa mushonga vakabatwa nekensa. But iwewe iva mukadzi anoshanda nemanoti bedroom. Kuzasuku kune mishonga nemutundo gudo chaiwo. Mutundo gudo iyoyo unozva kuti murume anohudza kuchema kuridza mhere nemutundo gudo. Yes. Vakadzi vazhinji vari kuchema kuti murume wangu aenda kuhure. Because hure inodanana murume nemanoti. Munhu akangopinda mumba akabuda akutoziva. Exactly. Saka kuzasuku hakudi kutamvura. Kune vakadzi kuti kana achirara nemurume unonzwa kuti noise yega kungari muna mukuvisi. Saka iwewo munhu semukadzika ziva kuti kunonaka kuti murume wangu akapinda haadi kuenda kana muna Dhumebhi. Saka kunomarinetwa like zvawaita. Hapana munhu anoda kutora chipe nongoisa pamustovhu haiteste. Ndosaka tisasoti tichizomarineta tofraya kuti iteste. Ndiri kumuchembereso imichiva paiwoka kuti vomarineta netesti yakaita sei, panodiwa masisi akaita sei, zvinomarineteka soti yerudzi. Mutundo gudo unoita kuti mutundo gudo kunyori powdered kunewo magodo. Mutundo gudo ndogadzidza kuti 30 minutes kunorara mutumwa wako tora mutundo gudo woseka waseka kuzese unonyungudika. Wanyungudika zvezvo ukatoenda pamubhedha unonogeza kunze nokungati unonopukuta netauro kunzo. Makunzwa here hanzi foni iri kuita maungira. Foni hanzi iri kuita makunzwa here. Asi ndeyangu. Kana imi kuzvindwa ndombodona ndidzoke. Alright, imbodona. So guys, manzwa kanyaya yacho iri kutaurwa na Muchembere Soko. Mavanzwa Muchembere Soko kuti vari kutaura vari kuti kudii. Mavanzwa Muchembere Soko zvavari kutaura kuti hanzi
iwewe marineta munhukadzi, iwe wakamarineta ngakumarinetwa. Ish, foni yangu ndo inenge iri kutonetsa apa. Mirai tinzwe kuti muri kundinzwa here? Makundinzwa here? Makundinzwa here? Kana makundinzwa motaura kuti makundinzwa. Kana makundinzwa motaura kuti makundinzwa. Zvakunzwika zvakanaka here? Maungira achiripo. Tariro muganyi uri sei? Maungira achiripo here? Muchiri kunzwa maungira here? Maungira muchiri kumanzwa here? Taurai. Kana maungira ava bho, mundudza kuti ava bho tobva tava edha muchembereso soko. Maungira ave network yakagadzikana here? Yava bho here network? Kana yava bho ndudze iti edhe muchembereso soko. Network yava sei? Yava sei? Nox short man short. Hanzi yava bho. Yava bho here vanhu? Yava bho here? Yava bho here? Tiva edhe muchembereso soko vadzoke vataure nyaya yavo. Nhasi toda kuti tinyatsonakirwa zvakanakisisa tiri pano panhepfenyuro yedu iyi tichinakirwa. Ndimika munongositi dhumebhi. Ewo kandauya nenyaya dzenyu hamuchadi kuningirira. Ndauya nenyaya idzi. Ehe. Mamuchitaura kuti womarineta nei? Woshandisa chii? Kune mutundo gudo. Ehe. Mutundo gudo. Uno ichingweta maungira do. Zvichiti ndeyenyu foni mukakwira inobva yati uri kumaungira pamwe mebuda network. Ndi restart phone yangu. All right. Donai. So guys, handi maona. So ndiyo nyaya yandinayo kuti munongoti Dhumebhi since zvawakaita chihure makore aya, ko iwewe hauna kana nyaya hwani yaunudza kuti tigozivawo kuti tanga tina Dhumebhi ari mudhayarisi wedu atiudzawo zvekuti vakadzi itai soso, inini zvifambisa soso, ko Dhumebhi ndaizvifambisawo sei paya pandaimboitawo chibhishu manyama? Ndaizvifambisa sei? Ndaikwezvawo sei varume? Inini handisisiri bhishu. Ndakuitira kaimimiwo, ini ndiri singuka. Ndakuitirawo kainiwo muri marriage, handimaona. Ehe, kuti vakadzi ngatiregei kungoti henzi aiwa mugono ropwero ndaasinawo. Chimbozama uone kuti ukazvizamawo nezviri kutaurwa naDhumebhi kana kuti zvataurwawo namuchembereso soko hazvikuitiriwo here kana uri mumarriage? Imbozvizama guys, isai malove nemalikes. Ndiri kukupa kurira nyaya yakanadai so. Mangojaira kandichiseka ndisina nyaya. Hanzi maybe one yakuramba futi. Hanzi yekumarineta mbumbu haizoshisha here? Network chiri kunetsa here guys? Chiri kunetsa here network? Hanzi yekumarineta mbumbu haizoshisha? No, mbumbu haishishi. Mbumbu haidi kuti kana wazomarineta mbumbu yako waakungotora soya, waakutora maspice, kana kuti waakutora oil yauri kumarineta nayo iyaiya, waakuiisa pakumarineta. Hanzi nditsvagireiwo chihuman blanket ndanzwa ini. Waakutora sauti ya SIS MELLY muri sei? Waakutora sauti iyaiya, maspice aya wakumarineta. Since wamarineta kuya kukunhu kwako waswera zuva rose wakati dikidiki wakamarineta. Baba vauya uchiri wakangopfeka marineti yaiya. Guys, imi guys ka imi kaini kuti inoshisha here pereso yaita here, inoshisha guys, inoshisha tudza kwa inoshisha. Halo, fli yakuita. Phone. Halo. Hello. Ewo fli yakuita maungira. Kundira ndimanzwa maungira ndisikuziva kune vanhu vamwe kuti vari sei. Kwandiri ndakuinzwa.
All right. Ingoti ganga ndikurumidza. Saka kumarineta munhu wese botoda kumarinetwa musanyebera nekuti he unoita kensa. Vanhu vari kumarineta mudzimba umu. Saka kune wanda nchitaura tunonzi mutundo gudo very good. Iwewe mukadzi bonde rinoita kuti unakirwe naro. Rinokwidza zemo even kumukadzi zemo rako rinokwira kana wapfeka mutundo gudo. Baba vachiuya kwauri zemo ravo rinokwira. Vaya vanonzi varume vanokumadora vanokwira matumini vanopedza mahours vachikwira kana wakapfeka mutundo gudo. Saka munhu wese vazhinji tinoberana vakadzi vari kumarineta kuzasi kwavo kuti zvinhu zvifambe mudzimba umu. Saka kumarineta ite good topic kunoda kugezwa, baba vasati vapinda, kunoda kushevhiwa, kuzasinga kushevhiwe. Hanzi vamwe varume vanoti kana ukashevha kuzasi, varipo vanoti usabve wanyanyoita musuu, vanoti siya pari pakati nepakati. Unobvunza kuti bhebhi wako kuti ndopa shevhi yangu yandiri kuita iyi unoda here ndisiye uri musuu kana kuti ndiyosiyawo zvakamira sei? Kuzasi ngakugare kwakashevhiwa. Relationship inoda manotsi. Hanzi touwana sei mutundo wegudo muchemberesi kovanhu ava basa rava renyiro? Hanzi mutundo wegudo touwana sei? So hanzi ko mutundo wegudo wacho iwoyo hauna ma-infection. Hanzi nakigwa iwe hani muri kuwa kunakirwa hanzi muri kuva wakamuchemberesa vari kutiudza taurai zvimwe ndikuzovaudza hanzi ko kuno kupretoria munova munoziva here tobatsirika sei? Atingi kunomira mabhazi kune machenderano ndakuda kubvunza ko pamutundo wegudo apa muchitemberesoko haisi miviri yemutundo wegudo, hakuna wefeki here? Hauzotengeserwi here uchinzi ndio mutundo wegudo manje ndo problem zvakangofanira nekuti unogona kutengeserwa unogona kutengerwa che handitoziva munhu ari kutengesa indikutaura mishonga yandiziva. Ora chindiudzai inini ndotengesa inini ndinotengesai powders nemagodo saka it's up to you kuda kushandisa yakakuya kugara. So hanzi mukore uno kuchiri nekumushonga wekudyisa murume here zvichiri kuitiwa? Hanzi ini ndinoziva kuti mazuva ano unodyisa panyama yako iwewe ndiko kudyisa murume. Ehe, vari kwavo vanobikira saka kudyisa munhu wako woita munhu wako. Yeah. Hanzi remove earphone mune ma-earphones or speaker handina ma-earphones hanzi mune ma-earphones
pamwe iwewe Dhumebhi handina maephones kana ndikakudonhedza ipo paya inoita I clear think hamene kuti iphone yangu yakadonha last time handikaikupiswa. alright. So matimi kwava nemushonga iri chero ukamubikira unoshanda pakudyisa murume Aiwa. hanzi unoshanda Chiname pakudyisa ndiri murume. chiname. Alright, regai ndimbovadonha muti Ega ndidone ndikutsanangurai hanzi namuchembere soko kune mushonga wekuti unoshanda mazuva ano kwai chero kubikira uriko murume hati chidzoidzoi kana kupfeka uriko. Inini hangu most of the time inoudzgaroudza vanhu kuti mushonga wakanaka gadzirwa iwewe mwana wevaridzi, gadzirwa iwewe pauri pako ipo. Variko vana mbuya vana sekuru vanani vanongotemerera itirwa pauri, idya mishonga dyiwa, idya mushonga inodyiwa. Muviri wako ngaugare uchidziya, muviri ngaute kuti ukabata murume inzwa kunge une magneti. So magneti kungobata murume so akangokunzwa uchidziya so zvinhu zvako zvose zvinobva zvaendeka kungobata ngaanzwe kunzwa kugwinyiwa gwinyiwa so ndo inonzi magneti. Hanzi chii chinonzi chiname muchembereso konyorai comment section ndimasiya mataura nyaya yechiname. Vari kubvunza kuti chii chinonzi chiname, chii chinonzi chiname. Hanzi taurai kuti chii chinonzi chiname, chinofamba sei chiname. Ndo zvandiri kutaura kuti mushonga ngaidyiwe, ndorani ngaidyiwe. Kuzasi kunoona kuchikwata kuri kukwata kunge kuri kubika mazondo. Imhepo iyo wakuda kupa baba dog style, wafongora paya kwakukwata kubika mazondo. Idyai mushonga, idyai mushonga. Anoti auya zvangu kuneni Dhumebhi ndakamarinate ndakaisa maspice yose nekuipa ikoku kwamuri kuona uku kusha kuti wai vanhu vakaipa vane varume vari kutengegwa mota, varume wai vachitengera zimukadzi iri rakaipa. Aiwa vana varari mudzimbamo vakadzi vaya vakaipa ivo vaya vanomarineta mazvinzwa. Anenge akatorongeka mukadzi kunyatsoziva kuti aiwa ndakarongeka, kurongeka kwandakaita ndo zviri kuda baba mwana handimaonesi. So hanzi kudya mushonga, mushonga unodyiwa. Bota rinonaka kana uchinge uchidziya kuti kuzasi kunenge kwakangotonhora kwaita kunge mukuvisi. Imagine kana mwana wavatete anoila sei. Hanzi dhadha ridye musoro hanzi dhadha ridye marinate, kusakunga kumarinetwe guys. Chiko chakadaro iva mukadzi akapfeka, mukadzi wekuti wega baba mwana so vakangoda kungoti vadai vanongowa kuzvipirawo vega kuti hava mana ndoendawo here kubhawa ndichisiya vamamoyo. Vamamoyo havasiki handimaona, vamamoyo havasiki ndoenda here kubhawa ndichisiya vamamoyo, vamamoyo havasiki. Patience tizirai uri sei. So munhu rongeka, kurongeka kunongodiwa munhukadzi. Zviya zvekuti tenge tichinyeberana pachitega tichiedzera kuti hakuchina mushonga wekudyisa murume, hakuchina zvekupfeka kuzasi tinoita kensa, zvanga zviri zvakare. Ayo sori isisi makasara mazviwa, makasara. Chiregai hedu isusu vamwe vateerera vane nzeve dzekunzwa vanzwawo vakwanise kumarineta, vanozvigona vamarineti hani maona, vanozvigona vakwanise kuitirawo vanhu hani maona. Mvura murume ada kutoti ati aise musoro ingori mukuvisi. Chii chakadaro, chii chinenge ngozi chakadaro, chinosemesa chakadaro. Isi tiri kuchihure totova zvakakanaka uye akaiwa iri mukondomu aitiwa kuti ai mwana ndazvibatira. Ndopaunongo pawaizongoona munhu ungoramba achidzoka, yagara inenge yaitoziva kuti aiwa ngaimarinetwa. Marineta ai gaizi mota yandakakwira inenge ichingosheka
Shika mota yacho inenge isina mashokisi. Ichi chimota chikofu chekupedzisira wakomana. Chimota chacho ichi. So guys, ndofuna mandinzwa panyaya hanzi my sister tazvinzwa tiri kuno kuSA toiwana semushonga. Endai kumataxi rank uko. Munotowana kune machembere anenge ariko anotengesa mishonga yekumarineta. Munobvunza ndinodawo mushonga wokudzisa muviri, munouwana. Ndinodawo mushonga wokudzisa muviri, unouwana. Ndinodawo mushonga wokudya bota makuseni. Tsvaga mushonga wokuti unomuka uchidyawo bota kuseni. Ugara wakadya mushongawo usati mwedzi wose wongopera 2-3 months hauna kana kuzvimarineta. Gore dha haumbozivi kuisawo munyu kuzasi. Munyu zvawo, munyu wa5 salt ye5 chaiyo, 5 salt inoisa 5 hauzivi kuishandisa salt kuti inoiswa kuzasi uko. Salt yakachipa right. Waona zvimwe zvinhu zviri kudhura, ingotsvagawo salt yako inobetsera. Salt chaiyo yemagodo iya inobetsera. Salt kungotora salt yako wamuka kuseni wageza watora salt yako yemagodo iya wapaka chidende kana waisa pakoto ino pawaisa ipapo waisa kuzasi. Salt inokweva mvura chaiko inindo zasalt chikweva kana alena chaiyo asi alena inokuvadza because alena kungoisa alena hauchaisi alena yakawanda wakutongoti shodi. And alena yakuda anogeza wotonyatso bora hani maona kukobora chaiko. So unoona munhu anoshayiwa 5 rand yekuti usengere munyu. Salt zvayo salt hatitaura zvekudya mishonga. Salt yekuti umbodhonza mvura, ingodhonza mvura kungodhonzawo zvimvura zviri kubuda wozvidhonza. Baba everyday vari mukusu, vari muna nhingirikini, vari muna mukuvisi everyday mukuvisi unoziva vari kudavira adzimai. Baba vari muna mukuvisi everyday mudhamu remvura vaenda zvavo kuna Dhumebhi vawa iri kusvedzerera, iri kuindirira zvakanaka. Moti baba vangatadze vangazvidzokerera izvozvo. Unowo magotsi papata. Ochamuti akati haiwa ndezvake izvi. Ngogara ndichingopinda muna mukuvisi kuti ndaita sei. Regaiwo ndimbobudawo kuzhe. Anenzeve anzwa. Marombe manyama. Ndofunga anenzeve anzwa pandataura nhasi. Hani maona. Pandataura ndakuudza kuti anenzeve unenge wanzwa. Tsvagawo kana ungava munyu peka salt. Tasvika isusu mabhinya. Chiko uri kuita Chinenge ngozi. kuita SIS MELLY. Hello, what Is it? Mwana wabomti chikwati murume anendibvudza moda baby. Wadi kuti mandiku. Ndakusuwa. Wandisuwa. Tumbo yao chiki. Ndasangana naye baba vangomirawo pano nemunhu wandakamboitisana naye kudhara. Ivo baba vanongomirawo pano zvisina netsarukano. So guys, ndo nyaya yandiri kutaura iyoyo kuti ngatirongekei vanhukadzi. Tirongeke. Iva wakarongeka munhukadzi paunenge uri. Handidi wambonitengera black. Ndinduta dance munhu wandakamboitisana naye kudhara. Zvakaita rini? Hanzi okay, kuna meto chishandisa sei muchembereso kwavanenge vatiza vataura kuti chiname chinoshandiswa sei pano kuti chiname. Ndofunga chiname ndechimwe chiya chekupfeka futi unopfeka unoisa kuzasi, ndichiya chekupfeka. Kozoti chiya chekubikira pane zviname zvakawanda. Pane mushonga waunopiwa unonzi chiname wokuti unobikira murume wako womupa ani munoziva womubikira ndo chiname. Amwe maresipi haazodiwo pano kaparaizika waudziwa varume vanotiza vakati yuwi ndozvatiri kuitiwa kudzimba uko Nonsense. akati tiri kuitiwa nonsense kudzimba uko. So mamwe maresipi aya ndeekungotiwo kana unobvunzawo haikona kuti unongova munhu mukadzi anongogara ari ega 131 wakazvivharira mumba washayiwawo kana shamwari yaubvunzawo kuti naimai nhingi muri kuzvifarawo sei mudzimba umo. Ivo baba muri kuvabikirawo bota rakaita sei? Bvunza. Baba vanozwisisa kuti kweiro bota muri kumbobika bota rakaita sei mumba kwenyu uko. Ekwangu baba ndafunga kuti ndimbovapawo serevhita, ndimbovapawo sereraki. Hani maona haikona kungoramba uchi uri ngobika poriji rine doi
Nasi chimbochinja umbobikawo sere zviti. Umbobikawo sere life. Umbobikawo mota ndibogara uchazepinda. Ndikupedza manhanga. Uri kusheka. Ndo zvandiri kutaura guys. Kuti ndozvagarira pabuda apa. Ndo zvandiri kutaura kuti baba havangodiwo sometimes vongopinda musoro wemwari bofa wapinda uchimanya musoro umwe musi ngaipinde ichishinyirira ngachinyirire ambozvibvunza kuti kwaiyo nhasi iri kushinya kudai chii chawaisa umbochemererawo ka umbonyepedzerawo ka warineta ka handiwaona kaimbo ichishinyirira so baba vachinyirira vachienda kuchibhinzi so ichishinyirira ngaimbochinyirira kwete kuti everyday yabovhokera akati everyday doko baba vakati igarire pakadai vaende kwaDhumebhi anogona zvake kusunga dzidzai kusunga kuzasuku dzidza kusunga hanzi murume wako aripi Dhumebhi akandiramba tate masiziva murume akandiramba akandisiya hanzi dzidza kusunga wega kugalitos wega uko pakusunga wega kana usingagoni kusunga kugalitos dzidzira ndokuudza dhiya kuti karo chimbomira ndimbotaura ndipedza apa ndikokuudza kuti inoshandiswa sei kana usingagoni kudzidzira kusunga murume imboenda kutoilet paya paunenge uchiita weti paya imbodzidzira kusunga weti yako usavhurire weti yoga weti wega kuti iweti iri kubuda mutepi imboita uchiti ukati womboisunga yombomira ukati womboisunga yombomira ndokudzidzira kusunga kuzasuku une uchitosunga kupi kuzasi kunosungika uko then ukaona wakukwanisa kugona kusunga weti yako iwewe wakugona kugona kusunga weti yako chiisa zvigumwe zviviri izvi tanga nezvigumwe zviviri izvi wakavata uri wega paya isa zvigumwe iti kusunga nezvigumwe wesa zvigumwe zviviri wombosunga futi womboona kuti zviri kufamba sei wesa zvigumwe zviviri dhirevha wacho mai mwana gaizi rega ndipedzise ndamirirwa nemai ava vakamarasa rapo izvo zvikwa hati svute bute vayo kuzosvita bute rega ndikudzei ndipedze wesa zvigumwe zviviri izvi sunga kuzasuku zvigumwe zvako zviviri sunga uchidzidzira kuchisunga zvigumwe uchiregedza uchizvisunga ukazviisa zvigumwe zviviri uchisunga ukaona wakugona kusunga zvigumwe zvako akainzi dzinoshamisa varume vacho havana nguva yekudzidzisana zvebondo nekukudza nhengo dzavo Daro. Handi munomboziva here guys ndoda kumbokuudzai. Mumboziva here kuti murume chera akange aine nhengo hombe kana aine nhengo duku kushandisa kwake chete. Kugona kushandisa kwako chete tambo yake kugona kuishandisa tambo yake yeparafini. Ndio kugona kushandira munhu chero aine hombe chero aine duku kugona kushandira kwake chete. Haumbozvioniwe kuti ihombe kana kuti idiki. Hunge kana munhu achishandira haikona hombe haitoiti sometimes zvinotogwadza. Diki chaiye munhu kana achigona kushandira chaiko akanyatso kugona kukubata iwewe kukubata chaiko. Mashoko makukutu. Skoni. Hanzi beta kudzidzisa kubatombo pa vanhu pressure haiwa totodzidzisa izvo zvikwete zvekubaiwa atizvidi ukagona mabata chaiwo kana vachinyatsogona kuchibata chinhingirikini chawo vachirova vachinanga vachienda kuchibhinzi vachinanga vachienda kuchibhinzi vachidzika uku vachirova romance yavo vachiita romance vakanoti mtse vakapinza mukati kwete kuti baba vongoya vongoti vajambira pamusoro baba Nyaya hapana kana romance hapana kana zvamboitiwa baba vanongoziva kungokwira pamusoro kunge vari kukwira mumuti kungokwira mumabhurusi vangoisa aiwa unoitawo ka romance nai chiko nemo varume unoitawo romance womubvunza kuti ndotambisa here chibhinzi chindochitambisa chakaita sei iwe mukadzi haumbozvioni kuti idiki haumbozvioni kuti ihombe kana murume achigona kutamba chete achitambisa achikwidza achinda uko achiita romance zamu richiiswa
mukanwa malipsi achirohwa svetwa kuzasi uku kuchidyiwa idyai vakadzi venyu mudzimba umu. Varume ndakakwamuri idyai vakadzi venyu mudzimba umu. Mukadzi ngaadyiwe iro ngarisvesvetiwe iro mavi 11 awo ngaadyiwe. Nemiwo vakadzi gezai murume anozodya sei iko kuchinhuhwa weti mutundo waakuda kunda kunoita nhasingeni mubedroom nguva yekuti muchidyana napoto mainiye wageza kuseni mutakatira wezuva wakangogeza wamama enda kutoireti uko wanosiya mago ako mutoireti umu wauya wati pamubhedha kitikiti kana iye murume wacho anokudya sei. Ndozvati mukadzi akarongeka pana Mwari anoenda kutoireti ka1 asati ageza, achipedza achibva kutoireti oenda onogeza. Hakuna mukadzi akarongeka anoenda kutoireti kahobho akuenda akunomama nguva yekuti aende kubhedroom nababa akuda kudadza mago abvepi mago panguva yebonde panguva yeshiriyositi anenge achibvepi mago anobvepi vanosema baba. Asi kana ukaenda kutoireti ukanyatsogadzira uku kwako uku kukashevhiwa kukava kuri simati usina kana puresha usinganzwiki kana kamweya kana chii chinonzwika ukauya ukavhura gumbo wakarisa 100 namheno 200 chakadaro dhigirii mumwe wakarivhura nechekokoko baba vakanyatsobata vakanyatsochidya chibinzichi vakachidya nekuponotundi. Kana ingava hombe kana ingava duku haumbozvioni hauzvicherechedzi. Chinodiwa ndechiya kuwirirana pakuita bonde, kunzwanana pakuita bonde, kunzwa kuti umwe wangu uyu ari kuda zvakaita sei pakuita bonde. Hani maona kutaurirana, communication. Kana muchiita bonde communication inodiwa pakuita bonde. Kubvunza umwe wako ndibaba vari kubvunza mamo hanguva yebonde chimbosiyai zvekuti mai John ibonde rechirowa hai mai John vakuita sei panguva yekurovana mapoto mombobvunzana mai John panguva yemapoto ekurovana chibota makumbonzi mai John. Aiwa kana mazita anga ambodaniwa mubedroom imbodanawo mubedroom nai Mary nai Rose nai P nai mamo eka unondidzosawo feelings angu angaenda mai mwana mafeelings angu angaenda unobva wamadzosa kapadhuze kana ukaita uchindibvunza uchindibanawo nemutupo wangu. Varume handingangotauri ndichingoroverera kuvakadzi imi varume ndichikusiyai ndinototaurirawo zvese mafeelings angu anobva adzokawo padhuze ndinobva ndanzwawo kuda takuenda paya kubedroom ai wakutotiwo bebi handikati novata taurauka mashoko ane kakavoisi kari switi kuti kungogara ingorafurana kurafurana iri moti kwai vana mai vakaipa vanenge vachitodawo romensi vakadzi venyu mudzimba vanenge vachitoidawo romensi. Alright ndakuchipedzisa neuya anga achindibvunza kuti kosoti inopfekwa sei because ndakuda kuti hangu novira doro ndakamiririgwa neizvozvi vakati marasta gava yatimwe doro rada unozvimira ndada kuchipedza nesoti because inonzi Sunday with Dhumebhi ndo nyaya dzedu dzatei tichitaura idzodzo dzomubedroom idzi muchatobhoirana kusvikira mati eke ndiripo ipo pano Sunday ndichikuudza ine Dhumebhi kaginda gori yabhishu manyama ende ndinaitobatana ne kwemakuda kuonekwa mukamera maitwa zvekudi garamba kwenyuko naomekwa kumeta so maona salt uya angachibvunza salt watora magodo ako magodo mahombe salt yaya waisa pakadhende kako wamuka kuseni wageza mwana wamai vangu geze tore salt yako pakadhende paya wapfeka salt yako wageza salt wapfeka salt yako iwewe kuzasuku mvura inenge chikweva chindiwa pakachira mvura inokweva ichinda pakachira paya ichikweva ichinda pakachira wakwenda kunyaya dzako dzegalitosi nababa mwana paya chigeza kafuti salt iyaya wanga waningirira chibvisa wogeza salt sauko wobva watora inonzi chi Vicks kana Sline wozora zvako pasi petsoka Vicks woiti ndo
Kana iye John uya John anga ari kure John uya kana iwe baba mwana vaya unenge uchiti John ukabva wavadaro wati fix yako obva wati ungoti zorere mbichana obva wangoisa pakamuromo kekabimbichana vix inodana mafeelings aya anga ari kure iyaya inodhonza ende ukazopasi pese ukavhix futi neveseline inoita kuti muviri wako kudziya so kunzwa imika chisina nguva asi kuti ndinoda kutomboshanda nemhani madharizi imimi nditomboshanda nemi nditombokuudzai kuti aiwa imi imba inovakwa nemwene wayo tisanyepere sometimes kuti hanzi varume vanohura zvazodii vanohura asi sometimes kutiza iko kuya anenge achimbonotsvaga kwakamarinetwa marinate inodiwa ukapota uchimarineta hongu handina mbodhakwa ndiri kukuudzai handidha kune black label zvekudaro ndiri kukuudzai handina mbodhakwa asi ndiri kukuudzai chokwadi chinodiwa guys munomboziva kuti ndimbokuudzai zvangu inini ndine munhu wangu ini wandinaye guys ini ndinomubvunza kuti bebi unoda kuti ndishevhe musui here kana kuti ndisiye kune katubvudzi mbichana asi thank you maybe ndafara wandipindura ini hazinohebusaite vamira izvo zvidororotengwa vaakungoti chiuya chibva ipapo guys inini ndoda kukuudzai guys inini munhu wangu ndimbokuudzai munhu wangu ndakukuudzai for my side inini munhu wangu guys ane mukadzi wake munhu wangu munhu wangu ane munhu wake guys ndimbokuudzai akatouya achindiudza nyaya dzake kuti zvinenge zvichifamba sei ini ndiripo ndakukorekta mamistake anoitwa namai guru kumba uku ndopandava pakukorekta so imi vana mai guru ndoda kukuudzai kuti vana mai nini vakangofanana nemi musati mainini vazodai kana kuti chichi mainini vakasiyana newe pakuita sei asi mukadzi akafanana nemi mainini vari pakukorekta mamistakes aunenge waita vanenge vaudzwa nemurume aenda kuti murume wangu anobuda mvura mukadzi wangu anobuda mvura excuse me kana ndichiita mukuvisi yoga kana ndichidai zvakazodai zvakado okay ini Dhumebhi ndechiteerera paanenge achindiudza achibuda murodhi kumanya nemastriti kuenda kuzvichembere kunotsvaga kuti ndopiwa chii chekumarineta ndichipiwa ndoyandodi ndomarineta marinetwe zviri nani anoendawo but akangodo kukusmall house anongosvika kuti zvisvo zvinenge zvakafanana esi chiuri sei anongosvika kuti zvakafanana nemukadzi wangu wani kuzvandiri kungova zviniga yandiri kungova imwe chete zviniga nemukadzi wangu kapinomboshamisira vele hapana chinenge chichishamisira because zvinenge zvakafanana kana wamarineta inizvo zvizvi handigari nevhudzi nezvekalive handizombokuratidziwo kuti muone ndaritombogara rakatobudikira ende handitombozivi kuti inobudikira here achisvika ndinotongosvikawo ndotomuti maswera sei aiwa mutupa maswera sei tembo achisvika nditemuka hani ndiri pakorekta mamistake maswera sei tembo achisvika madya here tembo animaona madya here tembo vaya inini ndakutomeka bhutsu ndakutosunungura ini bhutsu ndakutosunungura mother diaries vari bho ndinawo zvangu vamboenda padosa ndiri kuuk ndakutosunungura bhutsu dzemunhu wangu rarisa tembo pamubhedha tembo rairai maka is this life living or chimunyarinya itori live simba rache itori live hapana chimunya chakadaro itori live kutaura naDhumebhi handimaona tembo vaya ndakatora ndakuvagezisa ndini paya manga magesa ini kumba kwangu havavati vasina kugesa
anga mageza here tembo kuti ndabva ndageza nditi aiwa handiti tinogeza tose takunogeza paya handozviziva ndogara navo kuti kana Dhumebhi akapinda mubathroom neboyfriend yake habudi tinotombotsva imo mubathroom imomo tinotombochipisa fesi sati tabuda kunze uko tambochipisa mvura yakavhuririrwa tombochitsvisa ndotomboikokotedza nemuromo pakukorekta mamistake ndosani tichikuudzai kuti isu we are here for corrections tiri pakukorekta mistake hanimaona pana zvakambonaka kunze kana kunana madhamu kana kunze hakuna zvakanaka akangofanana tiri takangofanana tingoriwo vanhu vamwe chete maiguru oro mainini same zvakafanana asi nyaya iripo kungoti mainini chete vakaudziwa kuti kuri kufamba kwakadai mboku kufamba kwakaita sei ndobva ndakorekta ini zvangu ndotochipisa ndiri mubathroom ndotombotanga kuchipisa kuidya nemuromo kuidya ndoidya ndigwesvedengedza ndapedza ndotomuti mira bhebi nditore tauro riya ndoritora robva rauya tauro gedza murume wangu ndakandakata zvakanaka naye ndosvika wachipinda tombomuti pindai machira mudzigwe ndaidhuwe machira mudzigwe tombopinda mumachira ndochitsvaka mafure kuti vachizora kwaniko kukorekta mamistake guys tiripo pakukorekta mamistake hatina kana kumbosiyana mukadzi kweiwe unozvitadzawo sei zvinoitiwawo neumwe mwana wevaridzi iwe unozviti maiguru muridzi wemurume ozvitadzawo sei kana pane wandati ntuka sori madharisi kana ndatuka ndati sori but ndati maingogara muchingoti Dhumebhi waita zvechiashawo chimbotiudza ndauya sande munenge muineni guys ende ndinenge ndichikuudzai nyaya dzose dzinoitika kuti ashawo handimboregi kukudzidzisa here guys vakupopota vazibvaidza ini inodiwa kana vangari vanhu vepado handondifarira izvozvi kwaitaka kumirira izvozvi tairi tatakadoro huye guys ndokandakuudzai hanzi can I join foni yacho inenge iri kuita maungira moda kujoina foni yacho inenge iri kuita maungira but ndanga ndaakuda kuinda manje handizivi kuti amana nyaya dzacho uyai tione mujoine then tobva taonekana nevanhu because ndakuda kuinda izvo vari kutopopota vamwana vari kupopota makadi asana tiripo hedu makadiwo tiripo tirikuteera nyaya yenyu nyaya iyi mainzwawo iri seiko nyaya iyi imi muri kutiwo kudiko nenyaya iyi nhai tete inini hangu taura chokwadi andakukoinzwira padera ega ndidzore volume musaise redhiyo inini handi advise kana vazukuru vangu vakaita semi kuti musquize pamunoziva pane mumwe munhu because zvakanaka vanhu nembara tese takamboita vana zvakaipa munhu wamunee muchihurirwa arikuona madambudziko kuvhununa kwake nekuita sekwese kunokupa munyama pamwe mumwe anenge aine mumwe mwoyo wakaoma anokufambira tinozviona maigadzira wopedzera laifi yako mwana akanaka wakaita wakukanganisika kwakubuda nyoka kwakubuda majuru because wanoda kutora mbiri chekutora murume handina zvakawanda zvanditaura nezvazvo advaise vanhu tora varume vevanhu ukatombonyengwa naye uchiti varume vanonyeba mukadzi wamuti kuneta kunobuda mvura kwakadai manyeba okaziya kuti munhu ukazozvinotisa ifo wangozandinoda kukurudzira upenyu hwako kune zvakaunaka kumberi zvoini tete ndoda bvunza
Mati mimi tisatore varume vevana. Muri kuzviziva here imi kuti varume vashoma munyika? Varume vashoma. But iwewe Oraramawo nekuchengeta kwako, nekuda life yako, kuda mazviri. Because iwewe uri kuda kuti amai vako baba vako varambe vachikuona, uchada kuitawo mhuri yako, funga nezvazvo. Alright, tete foni yangu iri kunetsa iyi. Ndinotenda nekuzvadzara iri kuzhazhara tapota tichingobata kuzivisa chete hazvina zvakudanana nemunhu ndotenda hangu hanzi urere nyika urere nyika ndiripo hangu urere nyika ndichamboudzawo vamwe kuti asi handisisiri ureka rega ndikukorekti handisisiri urere nyika Sweden handisisiri urere nyika ini excuse me ndabona again handichauri ndakuudza vamwe vanhu vaya kuti manotes aya zvandaita paya ndichiri kuchihure paya ndo zvandakukuudzai kuti ndaikwezva sei ndifamba sei. Maiwa kanyaya yataugwa navatetei hanzi handikurudziri zvakanaka kuti handikurudziri kuti munhu atore murume wemunhu. Zvoii ndavabvunza ndikati nekutembera kwandakaita kundopa ndichaona murume ari ega ndichamuwana ini shuwa ari ega asi hangu handizvikurudziri nekuti kwandakaitako asi ndingatowana akafigwa ndingamuwanewo ari ega akazvimiririra guys hazvikurudzirwika asi hazvoka ndozvandiri kungotiwo vana mai guruwo mukagona kubata varume veduwo mudzimba umu vanokwanisa kushiyanisa kuinzanisa kuzivawo kuti sista venyika hauchiona manje sista venyika ini ndiri pakugadzirisa nyika nevakadzi ndo pandiri ndichivaudza because ini handishuviri mwana wevaridzi kuti asiwe nemurume handishuviri zvakaipa pamukadzi wemunhu because ini ndakatogarawo mumarriage 10 good years dzakakwana ane maona ndakatogara 10 good years dzakakwana guys ndirimo mumarriage umu so handisuviri zvakaipa mwoyo wangu unorwadza komunoite handisuviri izvozvo hani maona ini ndinoshuvira zvakanaka kuti iwo zvikowa pauri ndosika ndichikudza kuti ndakapotsa ndarohwa pano asi vakangozontyika chete ndaita guwa manyama ndasvika ndikaudza mukadzi wacho ndiye akazoshayiwa kuti secret ndikati elo yai kuno murume wenyu ndamuona ane girlfriend ndikadaniwa ndikabvunzwa makuwa ndikati kuri kunyepa ndakuonai ichokwadi nenyaya yekuti ndine mwoyo wekubereka unondirwadza so ndobva ndarwadziwa. So guys nhasi ndofunga tatandara nyaya dzedu tinosangana futi nemusi weSunday tozuwa futi nyaya dzedu every Sunday munenge muina naDhumebhi munosangana naDhumebhi every time mugare makagadzirira ndobva ndakusiyirai homework futi handinoda kuti Sunday tichiita futi live ndo nyaya yandoda kuti mutange kundibvunza kuti varume vazhinji vanofarira staira ipi. Hanzi 10 years wakabvirei pane zvimwe zvinhu zvakaitika ndakagara 10 years 10 dzakakwana 10 chaidzo ndirimo mumarriage ndakatogara 10 zvekuti chero mukatega murume wacho dai maziva aitokudza kuti ndakagara navo ndichitoenda kumasoinani asi hauna unoona ndakukupeji rangu unotondiona ndichitosunga musamariya magemenzi madhuku ndichitoriwo madzimai Dhumebhi madzimai varongeka asi zvakangozoti zvauya ngani maona ndakabva ndasiya kusi kuda kwangu asi kuti pane chinangwa imi kokusiya kwandakaita pamwe ndaizorega kakuenda kuUK izvo zvifungai kuti nyasha dzakandivhurira ndinoda kuenda kuUK ndakaramba ndiri muchimarriage ndaizoenda kuUK imi chimarriage madhoti icho chiya chamunondibvunza kuti dai wakaramba urimo muchimarriage ndakasiya pane zvakaitika guys so ndoda kukusiya mweke kuti nemusi weSunday patinosangana Sunday patichasangana ndichingotanga live kuti mundibvunze kuti Dhumebhi varume vazhinji
vanofairira staira ipi pabonde. Mazwisisa nenzesande ihomework ndichingoenda ndida kunyatsonzwa kuti muri kuteerera here, muri kudzidza here zvituwa. Ndoda kunyatsonzwa kuti zvose zvandakudzidzisai nhasi azvibata here. Ndakuudza kuti kuno marinetwa because ndadzidza kuti tadzidzisana kuti marinate, put spice, salt, marinate. 1 chidzidzo chekutanga. 2 ndikati dzidza kuweta zvakanaka munhukadzi. Usangoti kana wakuweta wovhurira weti yako bva. Hani waona weta uchisunga. Dzidza kuisa zvigumwiwa zvako muzasi umu. Hani maona. Hacha chimarriage madhodhi. Chimarriage madhodhi. Mondudza zvirakandoona murume pazera rangu irori. Koma kuite. Regai ndidzime live tichindi. Tichiwaiwa tiridze music yedu tinomwa doro chaizvo. So guys, nhasi tatandara. Zuva ranhasi mune zvakanaka. Homework ndakuudza ika. Nemusi Sunday patinosangana. Mutaura homework iyoyo guys. Ini ndakuenda kunomwa nevarume vevanhu. Ndogara pano nevarume vevava. Ndo varume vevanhu vasi varume vangu. Tinogara tose. Mai George Mai George vari kubasa vari kuteerera iwo taura kuti kwai iti kwai murume uyu adakwana guys kupenga kwake totaura zvisina nebasa hauna kutapura here garitos afuteke tapura chi bye guys musara mune zvakanaka baba vanenge vane mweya handizivi kuti mweya vari kubva kupi vakutondisenge